Hello guys, chikomana chinonzi Yaman zvandofarira hitmaker chambosendeka zvemusic paside then chombodzokera kuchikoro back to school. Zvinova izvo zvinhu zvandofarira sesong yake zvandofarira. Ndisati ndapinda munyaya yangu guys, ndoda kuti kunevese vasati vasubscribe to this channel, please subscribe, like and comment kana wafarirawo channel ino. Nyaya yangu yakamira yakadai, ndangosangana nepost yechikomana Yaman achidi ari muuniform achiratidza kuti akudzokera kuchikoro. Nemapicture amuri kuona paside. Izvi ndazvifarira because kune vamwe vapfana so vakamboita mukurumbira kumashure mayezi apfuura vapfana vaitomboimba vapfana ivava vechidiki vachiri zera raYaman chipfana ichi vaimba manje vaita zvimahit song zvavo, then ndobva varamba kudzokera kuchikoro. Mubereki kuda kutodai mwana angabvuma akati ndaravira marini kuchikoro handichadi. Saka mukomana handichataura ngo nemazita avo kuti ndivanani. Saka pane chikomana ichi ndangofarira kuti chadzokera kuchikoro chomboita zvechikoro. After chikoro munhu ozoiconcentrate hake nemusic yake, zvinhu zviri right, kumboita zvemabhuku. Because hanzi education is the key of life. Saka mwana adzokera hake kuchikoro, zvinhu zviri right. But pane makoments andauya nawo panapa. Vamwe vari kuti ngasadzokera kuchikoro, vamwe vari kuti ita zvemusic. But nezera iri manje maonera ndozviita ndezvekuti zera iri manje kuti asiye chikoro hazvinyatsi kubuda, ngambopusha nemabhuku. Saka ndichakuverengerai makoments andauya nawo panapa. Comment yekutanga yamira yakadai. Uyo anga achitaurawo kuti hanzi kikiki ndonakirwa nepakanosimbisa kachiti usandibvunza kuti ndinovada nei pasong yake yayo. Umwe ndobva taura kuti ndozvandiri saka bhora mberi. Ainakirwa icho aingokotawo zvimalines zvesong yake yayo. Umwe akati kusaiti serious stereki nefachi unofa uri rombe mufanano enda kustudio. Iyi komende inangu maonera ndozviita kusati pangu neeji yake mufanano zvokutoenda kuchikoro chitori right manje. Then after ambochovha nechikoro ati kure futi ozoita hake zvemusic. Saka gazi kuda kuti mutauro muonerenyu kuti Yaman uyu mungamuti asaenda kuchikoro here aite zvemusic. Handisi kuziva kuti munopaonawo sei guys, mugotaurawo maonerenyu kumakoments. Then mumwe akataura kuti inda kuschool usabvume kudzidziswa mbanje nana-levels kuchiusport. Uyu amenowo kuti akavaona here vachidzidziswa, ndongoverengawo zvanyorwa nevanhu. Mumwe akataura kuti iwe mufanano ita zvinobhadhara siya zvisingabhadhari. Guys, chikoro chinganza chibhadhare here chikoro chinganza chibhadhare here guys, mugotaurawo maonerenyu. Umwe akati go school, umwe akati ready to vote. Umwe akati mufana anopedza makidi ese kugwashi ikoko. Daizama kutaura kuti mufana anopedza mabhebhi ese kugwashi. Then imwe komedi ndobva zvanzi asi anodzidza usiku. Ingori nyaya yemapicture aya yangobuda akatorwa mausiku chichi. Umwe akati sure he must go back to school, he is still young. Sezvandambotaura papa ichiti zera iri manje kuti anzi asiye chikoro manje because zera rachona rakanyanya achiri mudoko. Ngaamboita zvemabhuku omboconcentrata nechikoro. Then after
amboita zvechikoro ozodzokake kumusic saka guys ndoda kuti mutaure maonero enyu kuti yamani mufana uyu mungamuti aenderei kuchikoro ngaite zvemusic. Mutaure maonero enyu guys kuti munoiona sei nyaya iyi, kuti aende kuchikoro here kana kuti aiconcentrate nemusic. Tosangana kumacomments guys. Thank you. Bless.